Tinokukwazisai necodings tsvene. Adhamu dai aida kuwana mukadzi ngadai akanotora kubva kunze kwemunda kumarudzi aya. Asi akaramba kuva samamwe marudzi. Kwaingova kuzvikudza neshuwiro, nokuti chaaivavarira haana kuchiwana kusvikira pakufa nokuvigwa mubwiro. Hama dzangu, ndinoti Adhamu akanga asingafanirwi kusangana nemukadzi waanoti Eva. Adhamu waiva mutariri sengirozi ari mumunda, waikwanisa kureverera kana kunoroverera kana pane zvakaipa zvaanenge aona zvichiitika mumunda. Ichi chinzvimbo chaakanga akapuhwa naMwari, asi wakawa sokudonha kwematamba kubva mumuti. Wakaita makunun'unu. Wakarasikirwa nechinzvimbo chake chedenga. Munda iwowo wakanga wakatofanana nedenga, nekuti yakanga iri nzvimbo ino utsvene yaMwari. Wakatandwa kubva munzvimbo ino utsvene kuti andogara navamwe, andozvionera kuipa kwenzvimbo yapasi, kuti haina zororo, haina kururama, haina utsvene. Kana uchida kutobudirira unofanirwa kutonuna nekudya kamwe kakara. Uchitadzirani? Uchitadzira Mwari. Vashoma vanongopa varere zvavo kudzimba dzavo. Muri kupanzwa? Saizvozvo ngirozi dzakabatana vanasikana vavanhu dzakarashikirwa nechinzvimbo chadzo kudenga. Ndozvinoita chivika. Kwavaiungana vachisangana naMwari vakarashikirwa. Vakugara pasi pano, vafanana sevanhu, asi chavakanga vakatarirwa, nokuti havafe, vakanga vakatarirwa negomba remoto kuti vagare vachishupikana imomo. Vakaramba zano raMwari, naizvozvo havangapinde munzvimbo yaMwari, vanofanirwa kugara kunze kwenzvimbo yaMwari. Vakatambudza vanhu vapasi pano kuti vasazova voga pavanenge vachigara mumakomba avo avakatarirwa. Vakanga vane vanhu, vanenge vava nevanhu vakaita saivo vasingafewo. Vanhu ivavo vanenge vagadirwa mugehena vanenge vava sengirozi. Zvandikutaura izvi munozviona pana Genesis 6. Hama vadiwa, kana taziva izvi, tava kuzivawo kuti kune murayiro kudenga, uyezve murayiro hausi wepasi rino chete. Nzvimbo tsvene inodawo utsvene. Murayiro watinoziva uriko kudenga ndewekuti ngirozi hadzifanirwi kuita bonde. Murayiro watinoziva iwo uri pachena, nokuti Jesu wakazvitaura. Naizvozvo kudenga hakuitwe bonde. Uyu murayiro, zvisinei kuti ngirozi dzine zvikwanisiro zvekuitisa bonde here kana kuti kwete. Uyezve tikadaro izvi zvinotipawo murayiro wechipiri wedenga, kuti kudenga kunodiwa utsvene chete, uyezve utsvene hunobva pamirayiro yaMwari iriko kudenga ikoko. Zvikanzi kuda kwenyu ngakuitwe panyika sokudenga. Zvakadaro ndinosimbisa inzwi rekuti hakuna umambo husina murayiro. Tichiti uhu umambo huriko kudenga napasi, haugumire kudenga,
umambo hunoextenda kusvikira pasi pano, kuti zvigonzi ngakuitwe kuda kwenyu pasi pano sezvakunoitiwawo kudenga. Mateo 6 verse 10 inotiudzawo izvi pamuteuro waishe. Uyezve tinoziva kuti kudenga hakuwananwe nokuti Ishe wakazvireva pana Mateo 22 verse 30 anoti pakumuka kwavakafa vanhu havawanani kana kuwanikwa, vachange vakaita savatumwa kudenga. Hama vadiwa, murayiro wekudenga wekupedzisira wandinokupai ndewekuti kudenga kune sarudzo, kwete sarudzo yamaelection enyika yeZimbabwe aya munongogara muchibirira. Aiwa, ngirozi dzine sarudzo sezvatinayo pasi pano. Munhu unosarudza kuti uda kutevedzera murayiro here kana kuti kwete. Ndichada kutaurawo pamusoro pechinhu chinonzi justification, chinhu chinowanzosiyiwa navazhinji vanoparidza nezveumambo hwekudenga. Ndiri kuti inini ngirozi dziriko kudenga dzine inonzi free will, dzinoita sekuda kwazvo. Naizvozvo free will yadzo idzi inofanira kunge yakananganiswa nekuda kwaMwari. Hadzifanirwe kutsauka. Handizivi kuti zvakanyanya sei kana kuti zvishoma sei kubva pamirayiro yaMwari. Zviri kwadziri kuwarira jira iri kana kurifuka, uye dziziva kuti chinhu chose chadzinoita dzinotongwa naMwari pamusoro pacho. Hama dzangu, tataura izvi pamusoro paAdhamu naEvha kuti zvitisvitse patiri kuda kuenda. Chinoitika ndechekuti murawo hauna kubvira wabatwa zvakanaka navaIsraeri, nokuti vakaubata nokusanzwisisa uyezve nokuzvikudza, kusatya Mwari noudyire. Vakapuhwa mbira kuti vadzipakate kusvikira iye Mesaya, musananguri wozvose, auya azotipa runzwisiso. Asi vakadziridza, vakatyora minwe yembira idzi. Vakanga vari maboora ngoma. Hakuzi kuti dai murayiro wakapuhwa rumwe rudzi kana kuti vamwe vanhu, boka revamwe vanhu vaiugona, kwete. Nekuti murayiro tava nawo nguva yareba, asi mutsvene hapasati pawanikwa pakati pedu. Tiri kungotarisira pana munhu mumwe chete, iye Jesu, kuti atiponese. Chinhu chatakabatiswa ichi, hatizi varidzi vacho kuti tizive kuti tinochengetedza sei chinhu chatakabatiswa ichi. Tinofanirwa kutotarisa pamurayiro, painzwira Mwari. Hatifanirwa kuzviita varidzi vechinhu chatabatiswa nekuti ichocho chitema kuna Mwari. Nyangwe nemurayiro wavaIsraeri chaiwo, murayiro wavaHebheru, unotaura kuti humbavha kuti chinhu chaunenge wabatiswa wotora kuchiita chako, wochishandisa sechako. Zvida makaenda pana Exodo 22 kana ndichirangarira zvakanaka, munowana zvandiri kutaura izvo. Vaprista vaMwari, kunyanya uyo wakagadzwa pachinzvimbo chababa Aroni, akanga asingafanirwe kuroora mukadzi usiri muRevhi. Muri kupanzwa? Zvino mubvunzo wenyu unogondibvunza kuti koiwo sei uchitaura izvozvo murayiro uchitaura kuti haufanirwe kuroora mukadzi usiri muRevhi? MuRevhi akanga asiri werudzi rumwe chete here naAroni? Asi hama dzangu, ndikuudzai kuti zvakataurwa naMwari achipa murayiro wokuti muprista mukuru ngaaroore mumwe muRevhi, hakuna mumwe murayiro wakanaka kupfuura ipapo.
wokuti iwe unofanirwa kuroora munhu anoita sei, anoziva kuda kwaMwari. Chinhu chakanga chisiri panyama. Ndichakuudza kuti chikonzero chii, kuti zvainzi murevhi zvisingareve kuti chii, werudzi rumwe chete wakabva pana Levi, kwete, zvakanga zvisingareve izvozvo. Asi sezvazvakanyorwa, isu savacheche zvakanaka kuti titende kuti kana zvanzi roora murevhi, wongororawo murevhi. Dai vakazvibvunza kuti tiri kuzviitirei, vangadai vazvipindura vakazvigadzirisa. Nekuti kana vachitaura kunzi sei muri kunzi roorai murevhi, zviri kunzi tichengetedze rudzi rutsvene. Saka chii chamunofanirwa kuita kana maudzwa kunzi chengetedzai rudzi rutsvene? Kumbofunga kakuti kwaisu tiri vatsvene here? Makatadza kufunga izvozvo kana kuzvipindura pachinhu ichocho, murau muri kutoukanganisa, nyangwe muchiroorana murevhi nemirevhi. Nokuti muri kuroorana panyama, muri kutoisa mhosva pamusoro peimwe mhosva, pakuti hamusi kuteerera murau, hamusi kunzwisisa, uyezve muri kuwanana hanzvadzi nehanzvadzi. Baba namwana, amai nemwanakomana. Mwari ane nzira dzake dzokuti arakidze upenzi hwedu nekusafunga kwedu. Anotipa zvinhu izvi. Shoko iri rakakura zvokuti dai vaizviita nemwoyo wavo wose vangadai vakaona chinhu chandiri kutaura ichi. Asi nyangwe dai vakazviona, havana kuda kufunga kuchitevedzera. Vakatanga kufunga magains, maadvantages, okukanganisa manzwi aMwari nokuamonyorora. Ndizvo zvakakonzera kuti vasave vanhu vakarurama vanoziva murayiro waMwari. Nokuti pavakarashikirwa nekaka kadiki kemurau, vakanga vatyora murau wose unoita kuti vave vatsvene, kuburikidza nekusanzwisisa. Kunzi murevhi zvinoreve chii? Kunzi murevhi murau. Vakanga vatingori varevhi nekuti vakanga vari vana varevhi. Asi vakasarudzwa kunzi vachengete zvitsvene zvaMwari. Kuita sei? Kuzvipakata. Vakaona kuti tingaremerwe nekuzvipakata, yatizviridze zvinhu izvi. Vakazviridza nemuchuni isiriyo. Asi uya tigamuchire chinhu ichi, nokuti hapana murume akakwana anoda kuroora mukadzi asina kururama panyama napamweya. Asi mazuva ano vanhu vakupenga ka, vanongoroorana. Munhu unokwanisa kungotora kana hore woroora, rinobva mubhawa chairo, atova mukadzi wakutoenda naye kumba, nokuti unotapirirwa naye. Kana uchitapirirwa naye woita seko, mumwe anenge akuroya zvako kuti unenge usikazivi kuti waroiwa. Wotongotora hore wakutochengeta mukadzi wakuti tavana naye. Dai uchizoziva mwoyo wake kuti wakaipa sei paunenge wabatwa nenjovhera paya, kuti saka munhu waida kundiuraya ka, sei asina kutaura kuti ane njovhera. Iye anenge akutokupa mhosva yekuti ndiwe wakauya nenjovhera, iye aishanda mubhawa. Vamwe vazhinji vakarara navo vakafa kare. Kuroora mukadzi akanga asina kururama panyama napamweya chakanga chiri chivi.
kuvaIsraeri vose. Kuroora mukadzi ane upombwe zvakanga zvisingatenderwe. Upombwe ihwo kusaziva kuda kwaMwari. Nekuti kana waroora mukadzi ane upombwe, waroora mukadzi neruchiva, kana zviri kubva kuna baba. Asi kana waroora mukadzi uyu achiita upombwe, uchiziva kuti ane upombwe, zvichida waroiwa nemukadzi, chinhu chiri kuitika zvakanyanya. Pana vakadzi vasina varume vari kufamba vachiparadzira uroi hwavo nourwere pavanhu. Handisi kuti ivo vakawanikwa havana urwere, kwete. Vamwe vangoripo mudzimba dzezvinyengedzo nezvinyangadzo, pakuti dai vakanga vasina zvavo vachitogara vari separate zvakanga zvitori nayo, nekuti vari kufurira dzimwe dzimba dzakawanikwa zvakanaka kuti vaite zvisina maturo. Haufanirwi kundoora mukadzi nekuda kweupombwe, nokuda kweruchiva. Uyezve zvichiri zvakangodaro kusvikira nanhasi, murau wakapuwa vaprista iwo uchiri mutsvene nyangwe nanhasi. Asi zivei kuti murayiro wakanga wakapuwa muprista mukuru waitungamirira vamwe vanhu vose. Chii chaakapuyirwa murayiro kuti aonekwe kuti mutsvene kupfuura nyangwe hama dzake dzakanga dziri vaprista. Pakutanga pakanga pana baba navana pauprista, asi shure kwazvo kwanga kune vanhu vakanga vari palevhuri imwe chete, ana baba mukuru nana baba munini. Mumwe wavo ndiye aizongoiswa pauprista. Paifanirwa kuva nemutsauko wokuti uyu mutsvene. Zvakatonyorwa mubhaibheri 1 funa neExodo. Zvikanzi zvinhu zvaaipfekedzwa zviya izvi zvaita kuti arakidze utsvene, aseparetwe kubva kune vamwe vanhu vose. Fungai kuti nehembe dzaaipfeka dzaiitwa kuti angorakidzawo kunge munhu ari separate, asi akanga ari munhu akangofanana nevamwe vanhu vose, nekuti Aroni waitadzazve. Haufanirwa kuroora mukadzi akaita sei? Noruchiva noupombwe, uchiziva kuti uyu mukadzi imhombwe asi wangomuchiva. Muri kupanzwa kaipepo? Asi chinhu chakunetsa kuita mazuva ano, unongotora wawatapirirwa naye, kwakungoenda chete. Nekuti vamwe vanotochemera vakadzi vanenge varambana navo, vanenge vachitori mhombwe, vachitofamba zvavo vachingoti pano murume pano murume, kana kuti atorwa nemumwe murume otoona murume akutodzokera kune mukadzi yake uchiti uya ndikuroora. Hazvibvumidzwe izvozvo. Kana atoo kune mumwe murume wotosiyana naye. Uyezve kana arambwa ikoko usamutore back, isiyanai naye. Panyika pano pane vanhu vakawanda anokwanisa kuenda kune mumwe murume wechitatu, newewo pane vakadzi vakawanda vanokwanisa kuwanda. Mhombwe dzakatowandisa pasi pano zvokuti haungatauri kuti washaya mukadzi. Asi kana wafunga kuita paumwari chaipo, unofanira kutsvaga mukadzi mutsvene. Kana uchikwanisa wotsvaga mhandara kana dzichiri kuwanikwa, nekuti uroyi hwatekeshera pasi pano huri kubvisa vanhu mhandara noujaha. Uroyi huri kuitika uhu. Dai Mwari aititendera kutaura nemazita taikutaurirai vanhu vanoita zvinhu zvakadaro. Vakawanda, makrabhu nemakrabhu. Zvava kunetsa kuti uwane mukadzi akakwana nokuda kweuroyi nousatani hwawandisa. Vanhu vakungororawo kuti zvinoneka kugara ndisina mukadzi era. Naizvozvo Pauro unoti pamusoro peujudha kuna vaRoma 2 verse 28 to 29, mujudha haasi wenyama asi wemweya.
anogoita wemweya sei iye ari wenyama kutonzi muJudha? Zviri kureva kuti wakabva pana Judha ka, mwanakomana waJakobho, ndewenyama hanti. Ipapo munoda kuti mufungise, because pane zwi rekunzi Jew ratinoti Yehu, ratinoti you. Jew rakasiyana nehuJudha, asi tinongohuti huJudha hwose nekuti handina rimwe zita randinoziva kunze kwekuti chi muJudha, indichireva chi eJew. eJew munhu anenge akarerekera kuvanhu vevaRevhi anotevedzera murayiro yaMwari, uchinyatsoitevedza. muJudha watinoti muJudha muRevhi kana tichitaura kazhinji. Judha ndiyo nyika yavaigara, yakabva kune chi, yakapuwa mwanakomana vana vaJudha, ndo nzvimbo yavakapuwa. VaBhenjamini chaivo pane vamwe vanonzi maJew. maJew anotobva kumarudzi ose nokuda kwekutevera kwavo murayiro yaMwari sezvainowanikwa mubhuku remurayiro ravakapuwa naMozisi nemimwe murayiro yavakazozviitira vega. Vakangotorawo inzwi rekuti Judha iroro, asi zvinenge richireva kuti Jew. Isu kana takuzvisa muchishona takuti Judha, zvakuita kunge zvinonzi tikutaura imba yaJudha, uko kwakabva Jesu. Imba yana Dhavhidhi ana Soromoni, nekuti zibaba ravo rainzi Judha mwanakomana waJakobho, ndokwakabva Jesu ikoko. Aiwa, tinesingarevei ivavo, tinechireva maJews vanenge vane chekuita netemberi nemurayiro yaMwari. muJudha haasi wenyama asi ndewemweya. Naizvozvo muRevhi haangambove wenyama asi wemweya. Mapabata ka, dai mirau yehuRevhi yaive yavanhu kana yakaitwa nevanhu, zvino muRevhi waive wenyama. Asi tinoziva kuti murayiro iyi yakapuwa naMwari, saizvozvo murau ndeyemweya. muRevhi ndewemweya, muJudha ndewemweya. Asi kana imi makati huJudha, kuva muJew, haunei nehuRevhi, tingawirirane nokuti ivo vakaita dudziro yemurau yavaRevhi inonzi haraka. Kuti uzonzi muJew unenge uchitevedzera haraka iyoyo, idudziro yemurayiro waMozisi inoshandiswa pahuJew hwandiri kutaura. Zvichireva kuti pavakaita dudziro yemurayiro vanokwanisa kunge vakakanganisa. Naizvozvo kana murayiro wakakanganiswa padudziro yawo, wava murayiro wenyama. Unokwanisa kunge uri murayiro wemweya asi uri wemweya wakarasika, mweya wakaipa. Ndodudziro yacho iyo. Ndingabvumirane nemi kana mukadaro kuti huJew handihwo umwari. Indingotedzerawo zvakataurwa naPauro. huJew haungave hwoumwari hwokupfeka zvimageti zviya nezvimashawero. Hauzvi hwoumwari huya ndehwevanhu. Gabhu zvayo inokwanisa kunge zvavanopfeka zvinokwanisa kunge zvakabva kuna Mwari zvimwe zvacho, asi hazvirevi kuti izvozvo ndo zvinovaisa pedyo naMwari. Chinovaisa pedyo naMwari kuteerera nokutenda kumurau yaMwari. Nemiwo musarasika muchingoti Jesu Jesu, zvangofanana nekupfeka zvihembe izvozvo muchiti Jesu Jesu musikatevedzeri murau yaMwari. Itai saJesu mukutevera murayiro nokunzwisisa, nekuti Jesu akomana, dai muchimboziva kuti Jesu akaita seika.
Ndinokutaurirai kuoma kwokutevera Jesu. Kutevera Jesu ibasa. Muzvinzwa? Sei kutevera Jesu kwakaoma? Nekuti zvinhu zvinyore zvakanga zviri nyore zvekungoita mirayiro chete takazvikonewa. Saka ruponeso rwepiri urwu runenge rune kashamhu nokuswatanudzwa. Munokuzviona? Mairamba kungoita zvinhu zvingori nyore chete, kungoti munhu haafanirwa kuenda kun'anga, munhu haafanirwa kuromba, munhu haafanirwa kuroya, haafanirwa kuita zvinhu zviduku-duku, munhu haafanirwa kuponda, munhu haafanirwa kuita sei, kuita upombwe kana ruchiva. Makazviramba zvese izvozvo izvi. Munozviona? Saka Jesu akazouya kuti munzwisise kuti chii chiri kudiwa, asi wakauya neshamhu futi pamusoro pazvo ipapo, kuti makaramba zviri nyore, asi ndakupai kekupedzisira mochiita izvi. Kusara kwokunge wazvipinza muna Jesu, uchizvipinza mushoko raMwari nedzidziso yaJesu, ndopaunozoona zviri nyore kutevedzera. Zvinoda Jesu. Pane chimwe chikamu chaunofanirwa kutojamba, fenzi yakatokura iri pakati pako naJesu. Ndiko kunzwisisa ikoko. Pane murayiro yakaoma yaunofanirwa kutevedzera namazvo. Asi ndinoti tangirai pakungotevedzera izvo zvakanyorwa pamurayiro kuti kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika. Chengetedzai masabata. Musava navamwe Mwari kunze kwaMwari Jehovha Mwari wako. Muchitenda kuti ndiye Jehovha Mwari wako chete anokwanisa kukubuditsa muutapwa hwaSatani kuti akuise paari. Zvikanzi usapomba, usauraye, usaite ruchiva, usanyebe, usareverewo kwako nhema kana kumborovera nenhema, nemimwe murayiro yose inotaurwa kubva mubhuku raMwari. Mwari akati muprista mukuru anofanirwa kuroora mukadzi muRevhi. Mukadzi uyu haafanirwi kuva muRevhi panyama asi pamweya. Asi muprista mukuru une chinzvimbo chaAroni waiwana muRevhi mhandara panyama. Vaitanga nokukoshesa panyama wozokoshesawo zvinhu zvaMwari. Dai vaitanga kukoshesa zvinhu zvaMwari, vangadai vakaona kutadza kwavo pakutora mukadzi werudzi rumwe chete navo. Ehe. Kuwanakwana kwavaita iko kwanga kuri kutadza, nekuti vaitarisa nyama kuti unobva pana baba ani naamai ani. Dai vakanzwisisa murayiro wekuti usafukure hama, vangadai vasingatora vanhu verudzi rumwe chete navo. Dai vakatanga kudzidzisa marudzi ose akanga ari paIsraeri. Muri kuona mashandiro azvinoita, kuti kana tikasapamhidzira umambo hwaMwari kune vanhu vakatikomberedza, isu pachedu tinopedzisira tava muchivi, chivi chinotikurira. Naizvozvo mhuri yose yababa Aroni yakakurirwa nechivi chavakanga vasingaone kuti chiri kubva kupi. Chakavakunda kusvikira nanhasi. Nanhasi vachiri muchivi chekungowanana navaJudha.